Zitara undo nchafazo Chidawa. Ndinini change nchikuiku zandaka mirra ZANPF mudunhu re Warren Park constituency. Chafadzwa Chidawa mugari wemu Warren Park. Ndine 35 years. Ndakakura muno mu Warren Park. Ndinoziva matambudziko ose atinosangana nawo. Kunyange chitendero ndinopindira muno mu Warren Park constituency. Nofunga sei zvatinoziva tese Warren Park constituency yakanga iri mumaoko opposition party kubva mugora 2000 kusvika patave pano. Atina chatakaona chinobatika chatakaitwa neopposition kunze kwekuratidzwa kuti marara kana akawanda anowanika papi, sewage inowanika papi, uye chii chinonzi poto ndo zvinhu zvavakati panazvo. Saka nokudaro takuda kuti tidzosere udzamu wakanga huine Warren Park constituency kumazuva apfuura, makansels edu paakanga atirawo neZANPF, maMPs edu paakanga ari eZANPF vachiunza mapolicies aiita kuti nharaunda yedu isimudzire. Ini ndiri kuti vanhu vanofanira kuvhotera inini. Chekutanga nemhaka yekuti ndini candidate iri kubva kuZANPF. ZANPF ibato rinomirira zvido zvevanhu. We are a socialist party, tinomiririra zvido zveruzhinji. Kechipiri, ini ndiri mugari wemuno muWarren Park. Kana ndiri kutaura zvekurwadza kweupenyu huri muWarren Park constituency, handisi kutaura zvinhu zvandinonzwa nemakuhwa. Saka chekutanga handisi kuda kuuya kuzomirira vanhu, ndiri kuuya kuti tizozvimiririra sevagari vemuWarren Park constituency. Chechitatu, pari kudawo munhu ane muono wekusumudzirwa kwedunhu akaita seni. Ndine nhoroondo yakanaka ine chekuita nekusumudzirwa kwematunhu. Iye zvino ndatoita maprojects akawanda mudunhu anosanganisira kupiwa maloni kweavo vese vari mumabandiko emabhizimusi. Tiri kuingeja vemabhengi kuti vari kuita mabhizimusi ese vasimudzirwe. Donzo redu ratinaro nderekuti nharaunda yedu isimudzirwe, nharaunda yeWarren Park constituency ivandudzwe. Mune matambudziko akawanda atichange tichitarisira kuti agadziriswe, anosanganisira kusatakurwa kuri kuitwa marara mudunhu redu, inyaya dzatichange tichifambira kuti avo vari responsible vaite basa ravo nemazvo, uye pave nenzira dzekuti sedunhu rimwe nerimwe rive nemidziyo yayo yekushandisa mukutakurwa kwemarara. Nyaya dzemvura, mvura iri kunetsa, mvura haisi kuwanika. Nyaya dzemigwagwa, migwagwa inofanira kunge ichigadzirwa. Isusu harisi basa redu rekunge tichigadzira migwagwa, asi tinofanira kupusha maauthorities ane mandidiyo yekunge ichigadzira migwagwa kuti zvinhu zvichinje, zvinhu zvivandudzwe. Kune nhau dzirimo dzemastands asina kuregularizwa, vanhu vazhinji havana matitle deeds. Tiri kuda kuti mudunhu reWarren Park vanhu vasina kugariswa zviri pamutemo vagariswe zviri pamutemo, uye nhau dzekumabhiyu emvura dziongororwe. Nekuti kanzuru dziri kuchaja vanhu mabills akaita sekutakurwa kwemarara asi hava matakuri. Mune mabills akaitiwa anoratidza kuti vanofanira kunge vachitora mari dzesiwegi, asi siwegi yacho haisi kugadziriswa. Uye tinoda kuti development uye muWarren Park. Tinotaura seexample dunhu rakaita seWarren Park D. MuWarren Park D hamuna secondary school. Tikatarisa kumufocus hakuna recreation facility. Tinoda kuti zvinhu izvozvo zvese zviiswe munzvimbo. Uye nhau yedrug abuse, vana vedu vari kupiwira nekushaya madhirazi. Tinoda kuti vana vawaniswe employment. Wepush kuti government icreate employment mudunhu redu. Maprojects ese achange achiitwa akaitwa sekuvakwa kuitwa museum, tikukurudzira kuti employment inofanira kutanga kuvagari vemuconstituency matinenge tiri. Kune avo manew voters edu, zvakanaka zvikuru kuti tinge tichivhotera ZANPF mwaka uno, nekuti ZANPF ndiyo yaunza mukana mizhinji yekuti vechidiki vapinde muma decision making positions akafanana nemulocal council, akafanana nemuparliament takagadzirwa youth quota. Kwete kuti kune vechidiki vechichete asi nemadzimai, kune youth quota zvekare yakacreatwa nemutungamiri wedu president E.D. Mnangagwa. So kune kudaro tiri kukurudzira kuti vose vachange vachivhota vavhotere ZANPF, nekuti ZANPF ndo ine nhoroondo yekwakabva nyika, ndo zvekare ine mandedi yekuendesa nyika kuti ive an upper middle economy by 2030. Saka nokudaro tiri kuti ngativhoterei ZANPF, nekuti ndivo vene venyika, ndo varidzi venhaka yedu kuti tiende mberi nenyika.
For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.